Tarisa. Nyaya yamakanyoresa pasamon ndiyo yamunotanga kutaura. Taura yenyama. O ndakati ngavandibudire pachena nenyaya yekuti takanetsana, vakati enda kumba kwenyu, ndibva ndaenda kumba. Makaenda kumba kwenyu? Ehe. Mune makore mangani? Ndine 36 years. Mune dzemakore enyu? Makore enyu. Chaiwo? O 54 years. 54 years. Mune 36, mune murume wenyu? Ehe. Kona yagara munonetsere kwatisa kubvuzirwa munyaya. Eh, Amai ngavataure chokwadi. Ai, imi mutaure mazino. Taurisai semazino kwenyu. Zvakaitika kuti ndakabva kunhamo kuHarare, ndasvika ku Sumudzai izwi, vanhu vese vada kunzwa vari kunyora. Zvakaitika ndezvekuti ndakabva kunhamo, ndasvika kunhamo. Nyararai. Ndabva kunhamo kuChitungwiza, ndikasvika pano. Amai ava vanga vane pfungwa dzavo, ini hapana zvandaiziva. Ndikati makuseni tiri tese zvakanaka naka, ndoda kumboenda kuno, ndakafonerwa kunhamo sekuru wavo kuchipatara. Ivo tiri tese, ndikati ndakuenda, ndobva ndakageza, ndikada kusumuka, ndobva wanditi mumba muno hamuna shuga. Ndikati, "Ah, amai, ini handina mari." Zvakada kutaura kuti ndichaenda kupashopu. Sabos. Kumbogara inyaya ndo yenyewe. Eh, nengogara. Zvandati Chisiye mawitness evana. Imi mune panyaya. Alright. Great. Ini handina mari, 380 bond yamatora muchiti muda kutenga mabhaira kuseni, ndo mari yanga iri muhama. Izvozvi ndoda kuenda nepane mukomana, ndinopuhwa mari yekuti ndiende kubhindura $2. Kana zvamati muna shuga, ndichataura mukomana, kana ane mari anogona kubhindura. Regai ndimhanye kubhindura kunogura. Havana kukwanisa kugeza, ini hapana zvandaiziva kuti vabva vangoti, "Ah, hapana kwakuti muri kuenda kubhindura nhasi, sekuru vakapera rei kurwara." Ndikati wairwara, asi apa zvaserious, munhu akuchipatara. Ndopawakapinda mumba wakachinja usina kupfeka. Ndobva ndati, "Munoona, mune mari here yekuti tiende tiri two? Tsvagai mari tiende." Wakaramba. Tikadzoka kumba kwangu kuri kuma7. Ndikaona kuti amai ava pane zvaro. Ndobva ndasheedza muzukuru wechikadzi, ndati, "Ah, uya muzukuru kuno." Kauya muzukuru, ndikati, "Gona, ndoda kuenda kunoona sekuru. Gogo wako vari kuti tiende tese, kana une mari vaende." Ndobva wanditi, "Nini unhamu kwawanga uri, wanga une mukadzi ikoko, makabva kuno kushamba nemukadzi." Ndati, "Ah, ndakabva kuno nemukadzi? Ah, inini izvozvo handii." Asi witness yangu yakandiona ndichimhanyira bhazi rakundisiya, pane mukura kushamba anonzi Rabhani, iye akatondimisa pabhazi, bhazi rakatondimirira. Ndowana ndichiro ndikumhanyira kunhamo, wabvunze kuti pandaimhanya kupinda munhamo nandinani, mudhara wacho aripo pano. Saka vana kunzwisisa. Takabva na7 kusvika na1 o'clock. Muzukuru akati, "Ah, sekuru, mhanyai kurwere." Ndichingosvika kuti nditende, ndibva ndasangana, handina kuzokwanisa kusvika kune mwana, ndibva ndasangana neumwe shamwari. Ndikati, "Shamwari, ndipo $2 ndimhanye kubhindura." Mukomana anotengesa petrol, black market mushamba, ndobva andipa $2. Ndobva ndaenda, ndaenda kubhindura. Ndobva ndasvikira sekuru wakumba akumbira maresults anga atumirwa mukomana akunotora kuchipatara. Ndakuti gare gare, mukomana wangu akabva afona, "Baba, muri kupi?" Ndikati, "Ah, ndiri kuno kubhindura kuna sekuru. Kwakanaka here?" Zvikanzi, "Ah, kunodzai kudzoka kupi kuno, handine vazukuru vanokwatara kupi." Ndati, "Munoona kwakundasiya kune nezi ndinzinzwe kuuya kunoku ndikukadzi kurwara." Saka ipapo mukomana wasezine akabva auya nemaresults, ndobva ndaona, ndobva ndatora maresults aya, ndobva ndatora kamera, ndobva ndatumira makugwe rino kuHarare kuti ndo mamiriro akaita zviitise. Ndadaro ndakabva ndati ndabva ndadzoka. Pandakadzoka ndakasvika amai avo arongedza, wakagara panze, pane mwana wanzodzi yavo nevamwe wakagara. Ndakasvika nasisi wavo wangu varipo. Ndakasvika, ndikapinda mumba, ukateera muzukuru wa mwana wangu musikana, ukauya maiguru wacho, ndikaona mukomana wangu Obed. Ndakasvika mudining, zvinhu zvavo vakaunganidza. Takutaura, ndobva ndataura nanhingirikini namaiguru ayo, ndikati, "Ah, ndo zvaitika." Panapa ava akati ndapedza kumba Ndikati ah, iwo ndikavataurira ndikati muri kuona simuka kuri kuita amai ava inini handina kutuka munhu handina kuita sei muri kuwanza kuti vari kubva vega kuti pano havachadi kugara ndopashoko vakataura haundioni pano eh, ende mumashure umu vaigara vachindiretena nenhau yekundiuraya kupika pamberi pamwari so ndikatosheedza sisi wavo eh, vachiti unoona kubva kuuyo kwelaini redi ndiwo murume chete wasara Eh, tapedza izvozvo tapedza izvozvo ini handachandada ndopakunzwai kasi manzwa mataura zvinoratidza kuti mimi maseka ndaseka zvangu chembere yakadai inoronga eh, pamusoro aiwa mirai mukadzi wenyu ndiumuda here Baba mukadzi ndaimuda. Ah, muda here? Regai ndikuudzeiwo chikonzero changu. Aiwa, tati muchiri kumuda here hungoro kwete. Mukadzi ndaimuda. Ah, ah, ah. Nenguva yatora. Asi Vane nguva yadii? Mabva ku wane gore. Mabva ku Muwadzanai. mabva kuwadzanai. Kana makubva panapa kuenda kupi? Kuenda kushanda. Ndosakunda mukadzi dai. Ano mazwi maviri. Chero. Hungu mukadzi ndaimuda. Asina makuriro Honai vanhu vese ava. Mukuru. Teererai ka. Teererai. Mukuru. Mabvunzo zvakanaka. Mateerera. Eh. Mabva pana mukuenda kupi? Eh? Muwadzanai. Kwadzanai. Mati ndichatanga ndaenda kwaChakonda ndozodai kasi ndikuenda Kwadzanai. Mati mukuenda Kwadzanai. Ndokwamuri kuenda. Mudzimai wenyu isusu tinogadzisa imba inoshandika. Kana pane zvoda kugadzirwa pana amai ava, one year yakavaremesa zveshuwa. Kasi toda kunzwa kuti chavazokwira dare nhasi after one year chii? Handizvozve? Mauya nani? Ndauya nabhudhi vangu nasisi Nabhudhi vangu. venyu. Vari kupi bhudhi venyu? Variko. Ndivapi? Avo. Nhai mukuru. Mukadzi muchiri kumuda. Tokugadzisa zvinhu. Tazoona mistake yacho chese taiona shanje futi dzakaura imba iyi. Ndoshanje dzaitika pana amai ava. Mukadzi wenyu muchiri kumuda here? Mukadzi ndikumuda asi ndakusvika upenyu. Makusvika upenyu. Asi mukadzi muchiri kumuda. Mukadzi ndaimuda. Asi ndakusvika upenyu hwangu. Mukadzi mukumuda. Asi Ndauya makusvika kutiredzera kundiuraya. Muraini ndima yega masara. Chokwadi vari kwachidhokera. Chiri chokwadi. Ini ndega. Order. Order. Zvakaenda madzimai enyu makambotero. Kwasara mihwani handii. Saka amai ava kana vabva hamuchafa. Aiwa. Pane kufa kwamwari pane pane munhu anoti ndichakuuraya. Nzwisisa ipa. Ini ndikakutaurira kuti ndichakuuraya munonzwa sei? Saka Hakasi kwekutanga uchiramba uchiroti pese pese waunzi ndichakuuraya. zvakanaka baba. Amai ava munonzwa zvavataura. Zvanzi ndokuda kuti baba ava vandibudire pachena. Zvino ndikuburai pachena. Taura chokwadi kuti nyama nyama yenyoka handidye. Handichaida. Chikonzero chokuti ndisada kupedza gore wari kubva ndisina kutenda ipfungwa dzakachindibata. Pfungwa dzandikubata here? Mune vana vangani? Four. Naamai ava. Pa 36 years vangoita vana four chete. Hapana Vamwe vana vakafirwa naamai vavo. naamai vavo. Asi naamai ava makaita four. Pamusoro imba iyi toda kubvunza baba aimbosara nababa toda kungobvunza baba kuti amai vaenda kusvika gore vasina kubvira vatevera munhu akatenga mombe yake yakarasika inotsvagwa nani imimi takakuchenesai mwoyo kuti murege kutevera amai avo uri mudziyo wenyu wamunogara nawo mumba chii makangozvitora neukuru hwenyu makazvigadzika pachigaro chipi ndaona munomhanza Aiwa, taurai kuno. Taurai kuno. Pamusoro matisha. Chakaita kuti ndisateerwe. Ava mai vakatuta mudziyo vakatora hanzvadzi yavo ndiyo yakauya ichitora mudziyo pamba. Pakauya mumwe Nyararai kani. wandinoita baba vamunini Akasvika anonzi Kawanzarwa akafa. Akati tsano siyanai nezvekutakura mudziyo, tinopedzerana nemukadzi wedu. Wakamutuka. Ndofunga hanzvadzi yacho akaita three times kuita zvinhu nemotokari ikaenda. Akati ndinochengeta sisi wangu. Amai, kumba mauda kudzokera? Ndinoda kudzokera kumba kwangu. Kumba kwenyu? Eh. Nani wamasira? Mune vana nevazukuru. Chete ndaunodzokera? Kana iva. Ai. Pese yenyu amai ndichivaona so pese yavo vafana munhu wanoziva womushava, saka ndikuedza kubatanidza so mukomana mwana uda bhora stereki so. Siza. Kana kuti Josi. Ndiye amene? Hanzvadzi. Eh? Ihanzvadzi yangu. Nanoda kuti agara nasisi akura daiwo so achirambwa anda kuita sena sisi munotsvaga switi here? Mapera guys. Ndapera zvangu asi Dzokerai kakumba. zvinongorwadza. Mirai ndimbotaura. Akusika chienderai murume, hamuchamuenda nomuuraya, hamuchaenda nomuuraya. Handambobvira ndataura mashoko ekumuuraya. Aiwa, kazvikisani ka ndati hamuchamuuraya. Handichanomuuraya. Ndinoenda kuchechi uraiti handichakuuraya. Ai, mama, mambonzwa murume uyo achitaura nyaya yasisi yenyu, achiti takamboenda kwasisi tichinotaura nyaya yekufa iwe. Hatina kumbobvira toenda kwasisi vangu. Chimbobvirai. Hatina kubvira sisi vacho. Sisi vacho Vadiki vari kunyepa, zvimwe zvacho ngavataure chokwadi pamberi pavo. Havana kumbobva. Mirai. Zvavari kutaura kuti vakamboya kwandiri vachitaura. Havana here kana kuuya neimwe nyaya isiri? Aiwa, musi iwoyo ndakauya inini kuma7 kwava kutaura kuti kwavakadetsana. Ndakazodedzwa kuma9, ndakabva 9 o'clock, ndakagara pamba, handina kana kudya kana kuita sei. Ava vakabuda vakaenda kubhindura kwavakaenda. Mwana wavo mukomana akadzoka, "Maiguru, kochiiko?" Ndikati, "Amenoko vanhu vako vari kunetsana, hanzi shuga yavanetsana pano." Akavafonera, "Dhedhi, ko masiya nyaya kunoku, madii kudzoka?" Babudiki vakadzoka, vakasvika, vakatoona inini ndirimo. "Babudiki, ko chii chamanetsana?" Zvikanzi, "Ha, endai, takurai hama yenyu, ari kupenga, pamwe mapiritsi ari kumwa. Ini handidi panapa, ini ndati takurai hama yenyu, handidi." Vakabuda nemuzukuru wavo, vakandisiya kusvika 9 o'clock dzemanheru. Ndo dzandakabuda inini kugedhi, ndakafonera hanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu akauya. "Sisi," ndakati, "good, inini ndadzitadzawo nyaya dzakubvira kuseni. Bambiki ivavo vari kutaura vakafa vakauya, ndakavadeedza, vakauya tiri kunze kwegedhi. Bambini, nyaya ndiyoyo. Bambini vakaisa foni parauti. Ava bambini ava vanga vabuda nemuzukuru wavo wataswera tichitongezana naye, vanga vabuda. Bambiki vakaisa foni parauti. Mukoma, dzokai kuno tigadzirise nyaya yamanetsana namainini, vakuda kuenda." Ava vakati, "Ini ndataura kuti ngavaende." Ko inini akakupai mvumo yokuti mutsvage motikari? Handina kutsvaga mota. Mati makafonera motikari? Ndakafonera hanzvadzi kuti iuye ndibatsirewo, ndatadzana nadzo nyaya dzacho. Hanzvadzi ndiyo yakabva nemotokari here? Inofamba nemota, mota agara achifamba nayo. Ko akazoita simba rokuti zvinhu zvitakurwe zviende nevanhu? Zvinhu hazvina kutakurwa, vari kunyepa bamini. Zvinhu hazvina kutakurwa ipapo. Ipapo kune zvinhu zvedu wana, handina kutakurwa. Ayo, makadaro manyika. Ai. Miraika, ndikubatsirei. Tiri kuti zvinhu hazvina kutakurwa, hembe ndo dzavakatakura, hembe Zvii? dzekupfeka. Hembe chii? Hembe nemagumbezi. Hembe chiiko? Ndizvozvo, hembe. Hembe chii? Magumbeze chii? Aiwa, ini ndaifunga kuti zvinhu Alright. zvese ndo zvinganetsa. Saka imi Takatakura hembe dzekupfeka. Alright, amaiguru, mafungiro enyu, munhu akadzokera kumba uko anozogara sei nabamini? Vanogara nekuti isusu hatina kuita mazuva 2 3 takabata tumasawi kuti ende munobvunza bamini kuti vadzora mwoyo wavo here nezvavaitaurirana nemukadzi wavo. Sawira akaenda, ava vakatipa dheti, vakati munouya musi wechina. Takaenda musi wechina uye nasawira, takasvika vatiza. Takatiza pamba. Vatiza pamba. Takagaragara, takagaragara. Baba vakauya, baba vedu vakauya, takavapira nyaya iyi, vakaenda vega baba vacho nasawira. Vakaenda pamba pavo vakataurirana, vakati inini handitaure nemukadzi hama dzangu dzisipo. Tagara mazuva, tagara mazuva, iyo next week iyo inini futi nasabiri ndakaenda futi ndikati bamnini uchiri kufunga sei, honei mazuva ari kuwanza, mukadzi wenyu ndauya nayewo. Ava bamnini vakati ndiri kumirira hama dzangu. Ndatipedza ndichidai eh, mukadzi mumuda kusvika upenyu hwenyu ndizvo zvangu amai kumbira regerero murume wenyu tada kupedza tichipendera tidzokere mumba musauraya murume. Aenda ndiri mwari. Marudzii? Ndikudaro vanhu ndikukumbira regerero Marunga. Nezvii? Nezvandakataura zvekuti Aiwa, ndada kudzokera kumba kwangu. Ndada kudzokera kumba kwangu. Handichazviita. Handichazviita futi. Eh, aishandi chemberere shanja chamunhu wayo. Marunga. Marunga. Marunga munodiwa bhadhima. Ndakumbirawo Marunga tichipedza nyaya iyi. Noise, noise. Ndokupai mukana kuti utore. Kana mukadzi wenyu makaona zvisina kushanda pa 2 weeks hamuna modzoka musi wa 6. Yapindira mambo kai. Marunga sekererai waka zvino makati makuita kunge ndinda mauya nani? Mauya nani Marunga? Mukoma ari uyai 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 mukoma. Chimbosungai. Aurai garai garai. Garai baba. Uyai baba. Nhai Marunga. Ukaona mapindira imi vavanhu vakuru kai. Totenda. Mazviona zvese mararama mukuzviziva zvese. Zvanyanyisa. Maona zvataita. Zvataita isusu kuno. Isu toda kuti mhuri yenyu kai panane mukana. Mumwe ngaadzike ave muroorwa, mumwe ave muroori. Handizvozvo? Asi no vakaimba kunzwanana. Toda kuti tivape mukana vadzoke kumba kwenyu. Amainini venyama. Munogara zvakanaka. Muende munovabatsira kuti vagare zvakanaka. Ini ndini ndakupai basa. Kuti mugare zvakanaka. Modzoka musi wa 6 mhuri yenyu. Ah, mhuri yangu ndikufamba ndichiiona. Ndikufamba sure, ndikufamba sure, ndikufamba sure. Ndobasa ndakupai. Ndikakuti komentai munogona kuzokanganisa futi ainozviziva. Nokuti chativavarira kuno kuti vanhu vaya vagare zvakanaka. Hatingofanira kuti kana ndichiona chimberedzi uyu mudhara angageze wega achizi achizi ainira mudhara ainirawo nani? Eh? Ah. Hamusi makazvida here? Mukadzi weshanje dzake dzakuvhiringidza. Vandikumbira kuti tipe mukana vanhu. Nokuti amai vapotera kuna mama. Vapotera kwandiri. Munozvionawo sei? Chinhu chakanaka chaita amainini avo kuti vauye vamwe kudari munhu saizvozvo. Zvakanaka. Pane danger iripo yekuti pavaviri ava vari kutobata kumeso tese nemimirisi hapasina rudo pakati apa. Ava vasina kwokugara uye haana mukadzi. Ndicho chokwadi ichocho. Saka tingagona kumanikidza zvinhu. Uyu akanzwa mastress akaita akatombonditaurirawo. Ngati handikugara kwaita dzimba. Ava amainini havana kutombouya kuzombogara neni nokuti ndini ndini mukoma mukuru ndasara mupenyu. Saka ndingati ndini baba wake uyu. Kune vazukuru variko kune hama dzakawanda wanda dzedu. Amainini havana kuita mukana kuita sei kutombotora channel iyo. Zvekuti dai vakatiza kumba kwavo vavhiringa vhiringana vakauya kunogara kumba kwangu kana vakagara 2 years 3 years kwanga pasina mhosva. Ndikubatei. Ndikunzwa mukuti asi munhu mukuru. Izvo zvirikuzvinzwa. Asi hapana vanhu vasingapopotedzana. Kune vamwe vanotadza kufunga kana vashatirwa. Munotendera kuti munyika varimo vakawanda. Nokuti dai dai tiri magenius dai nyika yakaparara. Mumba medu munofanira kuita mumwe anoziva, mumwe asingazivi, mumwe anodzidziswa. Nokuti kana ndida kudzidzisa mwana wangu kuti iwe tarisa mwana wachimombo irombe ka. Handikuona akarara paroad. Usazonwa kunge mwana wachimombe. Sorry sahwira ndashandisa iwe. Usazoite usazonwa kunge mwana wachimombe. Kana ndakuenda kuchikoro kuti uri kuona baba masutu akapfeka vakatengerwa mwana vana vanogona vanoverenga mabhuku. Tikuzviitirei? Tiri kuumba tsika Kuburikidza nedzimwe tsika dzekugona vamwe dzinotiumba. Kugona kuumba menyu akasiyana mafungiro andi amai ava. Ini kuti vape mukana. Vakatadza mukuru handisi vakatadza kasi vapotera kwatiri. Danger ndiri kuiona mukutaura imimi. Kasi ngatibvise ka danger. Hapana pasina threat. Imimi soso mundone threat kwavari nezvamataura izvozvo kuti uyo asina asina kukuenda uyo asina mukadzi. Saka uyo akutoona saka mukoma utoona ni handina mukadzi saka hazisiri chinhu. Uyo akufungawo zvake kuti saka akutoona kuti ini handina kugara. Kasi mukutaura mazwi akanaka kuti upenyu hwavo vese hauna kumira zvakanaka. Ndozvamunoedza kutaura chete. Kasi ndikuti ndasiira imimi. Mungave mukundikani kuti imambo yakwamambo. Handisi mukundikanisi, sorry. Eh, satani anozadzisa. Kana pane suspicion ka, eh. zveiri papa manje. Eh. It's a time bomb. Waiting for the right time kuti riputike. Vanouya kumba amai nina. Kugara kumba. Satani obva murume sama tiri kudii? Vakadzoka kuzouraya murume. Auya amai nina. Amai nina obva afa. Mukufona natural death. Hama dzavo dzinoti kuti akauraya munhu. Regai tikubatsirei baba. Tese muchiona takagara kudai patakagara. Wese munhu ari munhu ari murwendo. Asi kuti tinoenda zvakaita sei? Zvakasiyana. Ende kana zviri ndiwo muendero wako iwoyo. Unyangwe kuti kana mapopotana nhasi here kana mangwana unoenda chete. Kuenda kuenda. But tiri kuti vaviri ava nemhuri yavainayo nesaizi yavainayo ava ndo vatiri kutotarisa kuti ndo vanofanira kunge vachitoraira. Bvunzai vanhu ava vane 36 varoorana ka ndiri kunzwa kuti muraini mavo ava ndivega vasara pa 36 years ava vaitadza kuuraya here? Kana kuti pakafa vamwe vaye vaida vasina kufa. Nokutaura kuna baba vanga vachitaura ndikateerera mati ndini mukoma mukuru kana kuti ndimi baba handii dhenja yamuri kuona pakati apa imimi pfungwa dzenyu dziri kuti kudii vanogona kudzokerana hazvina mhosva haisi problem iyoyo but pachezvavo ndakutaura one thing ndakaona complain yaibva kumurume ndeyekuti bonde vanga vatove makore kana maviri kana matatu vasigara same house saka handisi kuziva kuti maybe aindinyepera since nyaya yataurwawo kwandiri handisinyararei kuno kutira kumba panapa kapa ngavambopindura kuti vakapedzisira kurara vese makore mangani pamusoro ichangamira nyaya yebonde takangonetsana kudhara vadanana nemukadzi wemunhu wemuridzi amai ivavo vakambodanana nemumwe munhu anotova nechirwere saka ndopandakamboramba mazuva iwayo ndikati shandisai kondomu vachiramba vachishandisa ndopatakanetsana nyaya yebonde asi yakazogadziriswa nevazukuru vedu vakauya vakatigadzirisa tikatanga urana navo iwo musi watatofuma tichizonetsana takanga tarara tese ndopatakapedzisira Ini ndatonomwe muono muono wandinawo ndekuti bangura kuti ah, uyu ngaari kuti asi muri kuona kamukuru pane danger futi nomuita kuti imba yamugara ndeyani nani Chakatanga chivo mhuri mhuri ipi mhuri yacho hazvichashandi regai ndikuudze mukuru adai avaenda inini ndine mudzimai mudzimai washaya toda roronga mukadzi eventually atokuinheritance imba Kunyeperere hazvina basa kuti vanongoti tinemba tikaishanda tese zviri pamutemo. Makachata, makachata. Kunyepa here pangu? Vakachata. Chokwadi izvozvo. Ngangu But still. Aiwa, zvakangofanana. Ndirigai ndikuudze tinoda kubatsirana. Mutemo unoti nyange wakamudifosa vanoti takanga tine muchato. Handizvo zve? Mamune chi tine imba nechi. Akangofa. Nekuti chakanaka kumba imba yenyu. Inini handisi kuti ngaafe zvamufungidza zvekuti afe nemudhibhezi. Aa, mukuru imba yenyu inogoda kuumbiridzwa. Imi muri mumba menyu mukugara muchiita zvakanaka chete maani makore mangani makaroora? Akatorambanawo Ndakarambwawo nomukadzi. Iwo. Aiwa, zvakanaka. Hazvirevi kuti munhu asina kuroora kahaasi advice. Mukuru wangu, ini mukuru mabatsiro andomuita. Pane vazukuru, pana ani, pane vana. Vanhu ava ngavagare vadzidze unogara vese vachigadzirisana semhuri. Imi makagara apa marunga, hama dzenyu dziri apa, idzi hava dziri apa. Motaura zviri kunetsa zvogadziriswa. Apa ndiri kuona nyaya yeshanje yekuti ava vazosunga ava vakanga vachifungidzwa negirlfriend ende maitoziva pamwe iripo handiti? Ndinotoiziva ende Munotoiziva. taitonetsana Nenyaya nenyaya yegirlfriend. mari vachitora vachitumira munin'ina wegirlfriend. Makudo akawandisa stereki. Ndine BP, Nami. ndine shuga. Chimboteererai. Havazonditengerawo. Haipere shuga neBP handokumba kuda kudzokera. Ndagara iri. Ini ndarima chibage changu ini. Kasi makudo haasi kumira kuzvarana. Anongozvarana chete. Kasi chibage anoita sei? Saka inini ndotema here chibage kuti chisadyiwe nemakudo? Kana ndotsvaga imwe way yekuti makudo aite kunge nemusha wangu. Unoita sei? Ndotsvaga imbwa dzakawanda dzinoruma kuti makudo aite sei? Handizvozvo? Zviriko, varume vese vanodaro, asi chitengera Aiwa. chikafu mumba, anoshaya chikafu, wototora mari wotopa mukadzi womumwe munhu. Baba, wotora mari Vanongada wotopa kudzana mukadzi womumwe munhu, indiri Ngaipedze nyaya, tine dzimwe nyaya. Marume, dzokerai nemhuri kumba. Inini pamutemo handikate muchato wenyu. Zvamakatoita amai zvekuenda out of marriage mune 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 muchato. Maikofanirwa kutsvaga munhu anokuyananisai opinda pakati penyu. Nokuti pavandiri ini handigoni kugura muchato wenyu. Takatsvaga nasaviri apo. Mauya kuna mambo mune muchato wenyu. Ini ndinokuyananisai. Kasi kana mafunga kuti chinhu chachishanda, endai kunorambana zvepamutemo. Ini chandongokudzorerai, chandobvumidzwa kuita, mainjuka isa uchachisa kupinda. Chinhu chacho kudzoka muno muchikurambanisa kuti. Kana ungodzoka muno kuti kuti dzokera kumba nemukadzi. Nyora zvawakashanda nemukadzi. Zvino imba yacho yakuti iyo ndiri nemhuri yangu. Saka endai munodzidza kugara mese. Amai kumbomira shanjisa pafunzi, gare pasi mutaurirane. Muri mega, vazukuru vari apa, mukoma vari apa. Topedzera mukuru. Chimwezve, mai ava vanotoda kutondi andareta ndioita baba wemba. Hatina chatinokwanisa kutaura kana kutuka. Ndine varoora, vanotuka pamberi pevaroora vedu. Kui makaita sei? Vanotuka. Handibodaro, ivo ndo vanotofonera mugirlfriend wavo pane varoora. Ndotobva kumusika, ndinoswera kumusika inini. Varoora vanotozoya vachindiudza kuti ende tendi zvakaoma. Anenge vachingofonera isi, "Baby, uri sei baby?" Zera ravo here? Saka ndinosvika ndo Maita basa. Nyararai. Pavarume vaviri ava, ndimi akasoro jena masara muri vaviri kudai, vachingokumbirisa kuti amai ava ngavadzokere kumba. Mese mukaita uniform, zvamuchataurira mhuri hazvibatike, kuti kana usina mukadzi, varume, kutaura chokwadi, iye hamene kuti Mwari akapasika sei akati imba vaviri. Haugone kuzotsura kana kurayira muzukuru iwe usina mukadzi. Mashoko ako ane mheni kuti chii chinomboitika, anotange ari kuenda nemhepo, kana kuti iye wauri kutaura anongozvona kunge kuti, "Ah, sekuru vari kuti kudiwa." But ndiri kuti imi zvamasara muri vaviri pane mudzimai wenyu one, chimbomirai makadaro. Kana imi muchitsvaga, mamatsvaga, mudzorera poita madzimai mangana? Vaviri. Anasoro jena mangana? Vaviri. Muone kuti mhuri iri kumashure munoitungamirira sei. Vari kudzokera rini kumba? Iyo kwa Mari? Kwa Amai muri kuenda kwawakaita. Ha? Mumba mavo mawachirara munani? Mawachirara munemi mega? Eh? Vanoperekedzwa soro jena. Imudhara ndinokurespecta ndizvo zvatinda. Ndinoda kutodzokera. Ava vanosvika wako kumba ikoko. Unoudza varoora amai venyu vari kudzoka zuva ranhasi. Ground rinoprepewa hapana anombeno nemabhoro masters iri ground rakamira sei. Ground rinoprepewa nani? Nemuridzi ndimi muridzi. Ende mogadzisa ground. Amai ava vanosvika kumanheru. Mamuroora kana tambirai muroora we. Ndinobva ndataura zvinhu. Ndoda kuti musiyeni baba mataurira varoora venyu vari kupinda pasi pavo. Amene ndakateerera amai ava vachitaura kuti varoora vanenge vachitaura kuti baba baba vachizodii. Varoora vari kupinda pasi pano vanogona kuparadza imba varoora ivavo. Hazvizi zvavo zvinoitwa naatezvavo. Ngavarege aa mirai ka mirai tati vari kupinda pasi pano. Because mune muri kumusika munobva maya mahakira manje. Zvinokonzeresa kuti imba itadze itadze kunyatsogadzikana. Zvakonzereswa nemuroora ari kutaura zvaasingazivi. Pamwe ari kutaura nemuzukuru wavo pafoni. Because kune muzukuru mukadzi ka. Vanogona kutaura nemuzukuru wavo baby uri sei uri sei. Iwe wofungidzira kuti eh, baba mhene munhu wauri kutaura naye. Izvo zvamukutaura pamusoro changamire ndine foni pandakaenda kunhamo mwana womukoma wangu tichifara newazukuru akasiyiwa asati azvarwa sisi wangu wakaita 20 years vari kucape town wakashaya mwana ndokwandandaenda mwana uyu akasendera mai vake mudzimai womukoma wangu ndopakaita nyaya akaona pataifara nevazukuru tichiningirika chichi uyu ndiye mukadzi wangu akabva atora mafuta achisendera amai avo amai vomukomana iye akabva asendera nekuti vanowirira kandiona girlfriend yanga mungunavo ndo zvakapa apa amai avo muri kuona foni yangu ndinayo ndikuratidzei Mukuru wangu, kuti nini? ndo zvakapa kuti amai avo Samukuzona kuti mukana muri kuapa muri kupa vana venyu kana kuti vazukuru mukana wekuparadza dzimba dzenyu. Ngavamire panzvimbo dzavo sevazukuru, ngavamire panzvimbo dzavo sevana. Endai musiya matsura mhuri. Pamusoro vedare, inini ndanzwa kubatikana bamdiki bamkuru vari kuti ava havana pekugara zvandibata nekuti vachitaura kuti amai nyararai amai nyararai amai imimika muri kuona panapa pane pamba tinoona kuti hatisi tese tiri kutaura zvakanaka vachitaura neniwo ndotombopuwa pakutonga asi ava vanobva vaisa mubvunzo wavo unokafa inini asi ndobva ndanyarara ndinda kana varasika kamunongonyarara chakanakira chamawirira kuno chii mawirirei ndaperekedza munin'ina kumba kwake kuzoitei kuperekedza munin'ina kuti adzokere kumba kwake sekuti chiregai kunyangadza nokuti wenyu murume munaye amai regai ndikubatsirei ndakugadzirisa muromo wamekuti ndakugadzirisa muromo wamataura wekuti mabatikana nemashoko ababa kana vachitotaura kuti havana pokugara ichokwadi nekuti kwokugara kumba kwavo kwavari hakusi kumba kwavo unozviziva here izvo kumba kwavo ndikoku varume vavo saka kana vachitotaura kuti havana kwokugara ndochokwadi nekuti kumba kwavo ndokuku nekuti zvavanoda kumba kwenyu ende ava kutenda kwavaita kumba kwababa otherwise zvinotogona kutogadzira mamwe matambudziko futi asi ari munhu ari kumba kwani naye saka ngavadzokere kumba kwavo ehe Imi amanyeko machaji wavo bamukuru wangu kuti zvifambe handiti Tsvagira anogara kuHarare vana. Tapedza varume nhasi gadzirirai mwenga uri kuuya nhasi ini chakutotaura kuna amai ava ndapedza magara makore mangani amai musina murume uyu Ndine gore. Gore kwava mutomiwani mosikuita unhu hwakanaka musatange kutonga mamuka sei marufu masaita sei ngatingodzokere tsika dzedu dzakudhara handiro zukuru hanzvadzi yenyu chavaudza kuti vanoda kuroora ini akana achiramba achikupai sadza kugara achikunyima te unhu hwakanaka ini machembera ke Aya ndachembera asi ndiri kunogara chandiri kuda ndeichida kupiwa mapiritsi ndiri murwere zvandataura Eh, havagoni kundipa mari here ndiye vanotora Chimbomirai kama. ngavandipowo mari nditenge mapiritsi Mama, Magariro rese musipani. But munogona muchidzorera chinhu chimwe. Kusavapo kwangu inyaya yekusanzwisisa kwavo nekuti hanzvadzi dzangu dzakatuma vanhu vakawanda. Aiwa inyaya yekusanzwisisana. Hakuona kuti Eh, inyaya kusanzwisisa kwavo muchitarisa side nekuti one. kune vanhu vanodarika Mese kamuri vaviri mune musinganzwisisani. vachingotaura. Namai, ndakanga ndadzokerai kumba. Imi makunondirakidza kuti mune muri doko. Bozika, ticha akadzidzisa mwana akaita president. Mukuzvinzwa? Kasi hana kuti ndingadai ndiri apa. Imi makundirakidza kuti muri doko. Kopesa pamwe mukurarama hwani yemusi kumba kwenyu. Hadi kufa. Ifa munoisa kana masvika kumba kwenyu kwamunozotaura nemurume sha unondomwa mapirisi kasi tazoregeza kuzvitengerawo futi kana asina mari nokuti musi waida kuenda kunhama aitokumbira $2 zora zoti anga asina mari imi ushanda kai enda kumba mukuru ndapedza. Ndoda kutaura kange ndimunhu woyodaro. Amai ava vakarwara, ndikaenda navo kukaranda. Shanje takavakurira ishanje. Ishanje ka. Baba, ndakapedza 3 weeks ndichirara kumotikari waukana ndiri kukaranda. Amaita. Asi musi wawakabuda Nyararai kai. ndine hanzvadzi yavo. Mapurisa, endai makangana. Iyo waiswera uchifara pane mahure. Baba, ndanditi mwana wabhudhi wavo chokwadi wakati hanzvadzi yangu yaitaura kuti wanga uchida nhuri, asi mwana wabhudhi wavo ari pano, mwana andinaye kukaranda navo ava, ukati handina kukutuma kuti Andazvinzwa, asi handinozoti uyu mukadzi wamagara naye 36 years ndimi makamuda neshanje dzake. Wanga Wanga usingadaro. Ndikutaura. Wakukura. Dzimwe kukura kana Sachengeta naye. Asi kazvinozodarikidza vokutuka kuti kana uchida kuti titaura nemuno tofanira kutaura tiri two, one kwamuda pasi one. Amai, kana chimira chiita izvozvo, amai. Mazvinzwa here? Nhasi unoona kudzokera pamba wakati handichadzokera. Akuru, dai muri Ndakati handichadzokera, ndakachengeta vana vangani. Nyararai kama titaure. Amai, zvazvinoita makaita mbiripiri. Name, imi mude chikwe mimi. Mauya kuno kutsvagei? Ndinoda kudzokera mumba. Ah, manje musatire ma conditions. Makatoni ma conditions zvinozviregedza kaizvo. Ah, Nai mamai, munhu ari kuvaka imba zvakanaka, ari kuvaka imba zvakanaka, yakuda kuturikwa denga, wopwanya futi. Ndozvamukuita imini. Dai riri kukuumba kudzokere kumba kwenyu. Saka tarisa manje kuti kana maakumba kwenyu imimi muri mhiripiri. Vane here? Alright. Whatever mutupo uri wafane wangu, murauzo wafane wangu, tese tiri vanhu. Ngatingoitai vanhu wakanaka. Vazinzwa. Ngatiite munhu wakanaka, amai makura imi, hanzvadzi dzenyu chaiona. Imi vakuru mangoyozve. Asi toona kuti zvirapa mumbozvigona. Ava usisa ava, ava usisa imhesveri iyo here. Iyo imhesveri yagara pasira. Kamasvika imi musaperekedzei. Akambotakura zvinhu ndaaende nazvo ana ivava. Mazvinzwa? Handiri kuti ndizvo. Nhasi ndinofunga timu yavo iri kungezo. Kana vadzoka kungezi ndichati iwe perekedza hanzvadzi yako iwe ikoko. Maita basa wakuru. Mapfavira makaita kai. Mufa wakuwana mukadzi akanyarara. Anoenderana nemi mudhara. Maita basa mune ndokuti example yatikuda ava vanopengereka vafanana. Asi bangu maona kuti ata kwakangodai. Sumukai adhara muende kumba. Bata mudzimai wako ruoko. Dhara, mire imi sumukai. Sumukai. Batanai ruoko muende. Batanai ruoko. Ah, bata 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 mudhara.